Change Radio, the people's radio, changing lives, changing communities, changing ideas. Tune in to Change Radio for all your fresh and undiluted news in isiNdebele, Shona, and English. 5 days a week from Monday to Friday. Saka, tine member ekunational, tine
Ana yazozoti apaendeki. Paiti. Anda
Kuna tika sangana kuma function. Kuna tika kuna tika sangana kuma function. Kuna tika kuna ma anombo uya. Kana tepa kini kikana enye development aya. Anto zizota hati. Kana tika simpa hata moti mwore ima hii. Ano vote asuyiti. Saka ha. Tekeshe ima nduyedu. Tunza. Kakata, Kagata Dunza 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 Kuti utunga miri wenyu wa muru kutaura uripa msoro penyu information ya sufamba ku utunga miri wemu wadye kana kuti kusisisi ndiba sire wane kujekisa ipaku Kaja jirigurwa Wondo na tekele Kaja jirigurwa Wondo na tekele Kaja jirigurwa Wondo na tekele Wondo na tekele Wondo na tekele Mazikare ni pambira. Ipao. Vote rai pasanza po.
Chamisa oye, sagandira oye, inini ndachida kuti tizivisane kuti sei kuti MDC Alliance takufamba na Honorable Sagandira. Nekuti wamwe wedu wechikuru anongoziva bedzi kuti msangano wedu ndewechi ndewe MDC. Hawachazivi musiyano wasagandira na Teke. Zvadaro vatekeshe vakazobva vachienda ku MDCT inotungamirirwa navamonzo avasisiri kwachamisa. Ndizvo zvakazotipa kunodzoka kuti tinoti kandidheti redu ratakanga tinaro rakaita primary election navatekeshe vatekeshe. Jesus, I can do it, Jesus! 2023, no one voted on the register. Jesus, I can do it, Jesus!